Chigaraba. Ambuya ndiye rimwe wakabuda naye muri after. Ndiye mukomana wamaita kutuka hero. Oh, right. Mupe teacher. Mukomana ngawa uyebda. Alright. Ndilo paro weko kuchika kaito. Gogo ndiye mangare. Isheti basi ndo tuwali bada. Isheni basi Nyira gogo mchatwa Right. Zorabu. Right ibuti. Chitore kunyenye. Nini mugumu wangu akashaya nikajana. Nakashaya kuisu. Mukazi wake uyu. Akamurola. Amurola kudai. Ndokutiza na tumbo kukuze usiku. Pakuguguza pambakhala. Aguguza kudai akati 1 2 keshi 3. Ndikati ndiwani. Ndikanzi ndiri muroroma imemo. Ndarowa nemurume. Ndarowa nemurume. Murume ari kuti akandokumbirire mashanje pagogoma moyo. Gogoma moyo anoroya. Ndamuzurira mba. Natofu kukuze usiku. Murora uchari. Nini ndiye anogara. Aiwa sikuta akaita zvindia. Murora arowa. Ari murora. Iya, mina musi ari kugara naye. Ndeuku murora. Ndiye. Ameno anogara naye iyeyo. Ina handikuzivi kumba kwake. Kana inini kuti andiziva. Wanzi wakanokudlire mashani. Kune gogo anoroya. Ehe. Saka ndokunanga kwamakaitwa. Ehe, ndokunanga kwandakaitwa. Ndikati aiwa. Iwe kuti mungarambe manangwa nemunhu iye ndanoza zvaro. Ehe. Toda kuburitsa pane mhosva. Ehe. Takudzoka kune uyu. Ehe. Wanzora taura ku. ya nyaya kuntupinda. Asi nini nyaya ndakandomuza kana kuwana. Ende mukadzi wangu pandakanetsa naye. Ndinogara basa, ndinoshanda, ndinotichisa, ndinogara boarding, ndira zvikuwe. Saka mukadzi wangu airatidza kuti ane nyaya dzaaita pamba, achibvisa marume pamba. Saka pandakazodzoka, ndakazobara nemeseni foni make, ndobva atiza pamba. Saka pakatiza pamba, that was usiku mapasi 12. Zvekuti hazina kwagoga vakati handina kuti chii, handakandiza kana kuwana. Aunotsvagonya mudzimasi. Kuti ndini ndane mhosva. Saka ndakatozoramba naye akadzokera musha kwako. saka ndianotibatsira negogo nemungu. Mati. Anotibatsira anotitsigira anotiita zvamakaudzira ziyani. Nini murume wangu akafa. Zvekuti maive tu. Tatiri tu. Anotsigira kuti makaona ngorwe wacho ndiyani. Murume zvaakafa. Ndiye tinogara tiri tu nemurume. Ndikatoenda kuna makatorere nguva musina kuti. aiwa ndakaenda kunomupurisa. Iye uyu ndakambotanga auya pamba namaiguru wacho. Gugu. Babangu. Ndisida kutaura zvakawanda. Kuti kuda munhu anotsigira kuti uyo akawanzikwa achitaura nyaya iyo. Pamba. Kuti paite chapupu tinoti iwewe musi wokuti wakaudza gogo zvekuti. Zvino mungori imi muri tu. Imi naiyi. Inini peche zvangu. Aiwa inini peche zvangu. Murume noganda achigara nemurume wangu. Zvino akafa ane masondo mairi. Gugu. Babangu. Kana akatofa kurati haakuta. Haakwanisi kutaura nyaya iyi. Hamuna here mumwe munhu anotsigira ivapo anoroverera unhu mhosva kunze kwenyu chete. Muri kunzwa here gogo zvekubvunza namambo. Ndikuzvinzwa. Mukadzi wake wouyu paakasvika kumba kwenyu aripo here kuti akazvinzwa kuti uyu akati muri muroyi. Semunhu akaramba naye kugona kumwana anogona kutotaura. Mukadzi wake uyu akauya pano nopupura here kuti makataura uyu akazitaura kuti muri muroyi here. Anopupura. Saka anouya here. Mutsvagei. Ndikamutsvaga anouya. Mutsvagei. Zviro zvacho zvikudiwa nawo. Mozouya muviki yamuna mutsvaga. Totamba Friday. Mutsvaga. Mamira zvakaita muri tu makadai. Uyo achiti kwete ini muchiti zvakaita. Pakudiwa munhu wetatu. Iye madzibaba. Iye anenge asina kudzinga mukadzi wake. Hani mashoda. Anenge asina kudzinga mukadzi. Atori nevanhu waakauya nawo pamba pangu uyu. Vanonzi maifei
namai nini namai guru wacho ndakaenda kundowagugudzira pamba ini ndakaendawagugudzira pamba makusenseni ndikati kune musikana uya kumba kwangu na 12 o'clock dzeusiku asi ataura kuti ndarohwa nemurume zvandarohwa nemurume apfuma kuti ini ndiri muroyi ndikati taura nyaya yako ndikaenda kumadzimambo kana kumadzishe unovhuma yakati hunde ende anenge asina kutanga kudzinga mukadzi wake iye akasvika futi uyu nasekuru wake namai guru wacho namai Fei na vai vachisvika pamba vachizodii kusvika kwavakaita pamba pangu vakataura kuti tauya handiri mukunzwa tauya musaende kunomangara handiri mazvimba iye aripo aitaura ndiani mai Fei kwete iye ehe na mai Fei nasekuru wake uyu na mai Petso zvikanzi tinokupai mombe matauriro aita mukadzi uyo ataura kushata hazvisi right indikati wow zvakanaka zvino ivo haana kuzviziva kuti inini handigoni kuti ndipuhwe mombe imo muine watongi saka nichibva ndaenda kumupurisa kuti ndonyaya iri saka varipo here vanhu vavo wanotovaziva kuti vakavhuma kupai mombe waripo iye anozviziva uyu ataure chokwadi munouya navo musi wa13 vanozviziva 13 March musi wa13 March ndaanawo gokuchamwari sote mangwana inodarika iyo kana wakazviita unongobvuma hauna kusvika pamba pangu aiwa ndikuda kubvunza kuti hauna kusvika pamba pangu ine namai Petso nasekuru wacho handi wakasvika pamba pangu iwe wakagara kudai uchiteerera kuti mukadzi wake ndiye zvaaita indaitoti ndiye achatora vanhu iye achiuya navo munodare munoregera mamba achitaura achibvunza kuti mouya kuzvitonga ini ndakukumbira kuti mudzoke zuva ramapiwa wa 13 vanhu ivo ndikaenda ininika pamwe vanotirambira munouya kunotokupai tsamba munopiwa tsamba kudani tsamba muchazouya muzoipiwa kuna sekretari inoshedza vanhu ivavo ticha kuti uyai mufakazi pamwe pane zvavarorambira mukaona next court semafira anoita